Timu General panguva ino iyi vouya vachiafirma vadzara masviko vachiti aiwa vava the final push for change vachiti madays emutungamiri wenyika panguva ino iyi ava numbered. Sanamina mashoko atakuona kuti zviitiko zvamoitika nyika yeZimbabwe hatichazvizivi. Yesterday matengasi akaonekwa aiwa achingofamba-famba aiwa nyika yese muHarare kubhikita vanhu zvakutoshaura kuti zvii zvava kuitika. Sandapina mashoko amudanyorwa panapa unobva subscribe like watonga the bell icon. Ndipina panapa ende yakanzi timu chirungu amudanyora chiti the final push for change. Nakawa's days are numbered. The power struggle is intensifying and Chiwenga is being sidelined and now replaced by Chivaya. Stripped of real influence, ignored by the system he helped build. The economy is crumbling, fuel shortages are worsening, and citizens are restless. A 6-day operation is being prepared to reclaim Zimbabwe. The military is divided, but the 6 elite units are ready to act. Presidential party loyalty remains a challenge, but solutions are in place. Key figures will be eliminated to make way for a legitimate leadership transition. Funding is secured, with allies in Zambia ensuring resources flow smoothly. The world is watching, and support is coming from unexpected places. 2025 is the year of reckoning. The final push is near. Trust the plan. #Zimbabwe, #change is coming. Ndomashoko anobuda panapa nyuka nokumana muri kuona vanzi timu chirungu achiti aiwa panapa pane zvakarongwa pane pachiti aiwa pane maforces achabva kune kwamusingatombofungiri vachiti 2025 aiwa iye the year of reckoning, iye aiwa ichaitwa aiwa zvitavado nezvinorova nezvishamiso. Vadzana mashoko achiti they are not delivering the final push yekuti vakomana ava varove pasi. Ndoda kuti vachitarisa the state of the nation yenyika yeZimbabwe vachizoona kuti aiwa these guys they failed. Tidze mafundo enyu mutudi pamusoro pechitiko ichi kana kumuzikisha medu. So subscribe or like and turn the bell icon.